mambo nini nyaya yangu ndinonzi Chipo nemakanga sendimukunda musango. Nyaya yangu ndakauya kuno ndanetsana nemurume. Kunetsana kwatakaita inyaya yemukadzi. Mukadzi uyo ari muzukuru wangu, mwana waatete. Saka zvadaro zvakaita nguva tichimitsana. Tanetsana murume wanga akasiyana nemukadzi uyu. Asiyana nemukadzi andisi kuti akasiyana yakareba sei. Ini ndandakasiyanawo naye murume. Ndasiyana naye ndakasiyana naye kwe9 years. Ndasiyana naye kwe9 years. Ndaenda ndakagara. Handina kwandakaronga kana kupinda ndikutoshanda ndikagara. Ndobva andifonera. Ndikati mhai munhu uyai kunoku. Ndikati saikasaka inini nyaya dzenyu nenini hatichawirirani. Nokuti inini handizodzigoni. Ndikanzi aiwa uya kani munhu unoreuti tinoregererana. Kuti hapana munhu asingaregereri. Ndobva ndamboramba chibva ndagara. Achibva wafona futi. Ndobva ndazoti regai ndidiki regai ndiende. Asi kumusha kwangu waifonera mukadzi wanzvadzi yangu. Mukoma mukuru. Kumusha chaiko achifonera mai nangu mukadzi wababa. Achiti mwana wanyu ngaauye inini handina chandakatadzirana naye. Mune inini anga asingafoni kuti anga asina foni namba dzangu. Takagara. Ndobva ndazodini. Ndobva ndati alright ndinouya asi handina chekufambisa. Zveshuwa akatumira $20. Ndibva ndati. Ndobva atumira $20 dziya ndichibva ndauya. Ndauya paya ndisati ndatouya. Ndakati achimira ndirongedzere ndigadzire zvinhu zvangu ndinoda kuwacha kana kudii ndinodii ndinouya. Vachingofona uri kuuya here ndikati ndiri kuuya. Kuzosvika vakazoti mwana wasimba wayewo baba. Ndingi wati hanzi kana musina kutumira $20 yacho ndiwatumire wauya. Ndobva ndati aiwa ndiri kuuya. Ndikuda pamakanetsana nemukadzi wangu. Pekakanetsana nemukadzi inyaya yekuti baba nemukadzi wangu wanga wasiyana futi. Ini ndisipo. Kuzeya kwandakaita babawa ndobva wakati inini ndandakaroore Mukunda Chinyowa anonzi Bhabhura. Ndaroora Mukunda Chinyowa wakaenda. Mukunda Chinyowa wakaenda akatsika mutanda. Aenda akatsika mutanda chachiti chikomba chake. Ndo waizvitaura wega nemuromo wavo. Saka ndandakachata naye. Ndikati inini hangu izvozvo handinei nazvo. Inini ndangotopa kuti ndimakanishedza. Ndobva tagarisana paya. Ndobva wakachichita waifonerana Chinyowa uyo. Vachifonana umwe musi akafonana namai wacho. Ndikatenda nefoni kumugodhi kwangu waro. Foni yenyu. Ndobva wadaira. Zvikanzi muri kupi ndobva wataura kwangu wari uya wacho. Zvikanzi uyai nekunoku mozofurira muchiende kumba. Ndikati vachiende kunoku kupi kwacho. Zvikanzi kana usingari wadi panapa unombobva panapa womboenda kwaunoenda kana wazoenda iwo wozodzoka. Ndikati zvichiita here. Tagara paya. Vachingofonerana vachingoti macommunications. Vachingofonerana. Ini chirudzii. Ndobva wazopedzisira watoonana. Ini ndatombotanga kuti mukufonerana kwenyu kwemurikuita uku nemunhu wenyu muchiri kudanana. Zvikanzi akana. Ndobva wachizo umwe musi pedu pakaite rufu pasaidi panonzi padhuze paitike nhamo iyo wakageza vachiti ndaudini kune kwandode kuenda. Ndobva ndapinda mumba mubedroom. Ndakasvika watoisa sutu yawo pamubhedhi. Kwanga kwatova kuma2 ndobva ndabvunza ndikati mundakonda kupingwa inei pasaidi apa pane nhamo. Zvikanzi ndinoda kubatsira Bhabhura kutenge zviro zvokuvakisa pamutare kudanga mvura. Ndikati moda kubatsira Bhabhura kutenge zviro zvokuvakisa. Bhabhura makasiyana naye. Apa Bhabhura wacho une vabereki vake. Watadza here kuti aende kodi kudaidza hanzvadzi dzake nevabereki vake. Zvikanzi ndokwandir kutenda ndokutomubatsira chiishi. Ndobva ndati ndaukiya dhoo. Ndobva ndakiya dhoo. Ndikati amuendi kuende kuna Bhabhura rufu rwuri mumba. Ndakatoti rwuri mumba noti panext door. Saka unozoenda ikoko kumba ikoko kurufu ikoko ndiana chora rako. Isu tiri padhuze. Ndiri panapa inini nenini. Vanhu vozoona kuti hanzi kushayikana umwe wauya here. Wakagara arimo ndichipopota ndiri panze. Ndobva wazoti chindivhurira.
ndobva ndavhurira dhora muriro ndobva watoenda Joshua wakaenda kunhamo ndobva waya zvikanzi ndadini kunhamo ndaenda ndikati magona kana maenda kunhamo ndobva tatorara paya mangwana kwautende kunhamo kuya tese takaenda masikati wachitomigemuno tagara paya ndobva wanga kutoita 12 floor wachienda kudanga mvura ini ndikavakubira ndainga nemakumbo aindikuvadzana nhasi ndoda mudziko remakumbo ndaibva kwatsuwa kuseri ndichiuye kumanika bridge netsoka kuenda nekudzoka ndasiya ndavabikira makumbo ari kurwadza ndichadzoka ndichavabikira futi ndakamira makumbo angu chinirwadza ndipewo mari handina mari asi vaione $5 yekubve kwatsuwa yekuenda kudanga mvura vachorara vachidzoka ndaindoti ndikauona ndikandozwa kuti ndigerewo musoro ndotozoti wakwenda musoro ndaiti wagera zvishoko handisairambi washeni ndichiwacha aini ndichi aina pavakazotanga kuti vadzokana bhabhara ndopavakatanga kutore aina wega kuti ungazvinonzii ndinoramba ndichibvunati kutanga riini muchiwacha nepaina nyaya yenyu pandakunzwa munhu wamunoisana naye ndeni ndibhabhara here muri wese munoisanawo pakudii panyaya yemushonga mushonga ari kushandisira mushonga wese vari vaini makazviziva sei ndakazviziva nenyaya yekuti ndakabata maodi noti foni yavo yanga isabvi apa munhu aendese foni yavo mujaketi makabata audio yekuti chii audio yavo yanga iri kuti inini ndiri kuende kwa maichimoyo maichimoyo ndi akandidirecta kuna nganga iruku kunopfekeka kechimalawi chichawa nganga iruku ndikati horaiti zvamuri kuti hanzi inini ndakanzi tore madhodhi emba tore madhodhi akitsi tore nhundi yemabwe uzvisanganise wazviomesa sanganisa asi tanhereka wakuya wazvika zvipamwe chete tosanganisa nomwe mushonga wozomwaya ini ndopi ndakati ndabata odhiyeyo kana umwaya uda kushanda mushonga uri kuzi inini ndichasimuka muranda ndonganga yacho ndoenda ndakangana saka waitaura izvozvo ndimaichimoyo naiwo wachitaurirana nababa wachitaurirana maichimoyo akati unosimuka basi unoenda ndobva ndabata nhengidzo ndobva ndakaenda ndiwo baba warekodi izvi zvandisina ndakaoda foni zvakaitika manje foni yangu iyo wakanokochinjisei kana tole macharges against munhu hamuna it's your wage against his wage hamuna chekuratidza zveshuwa zvamutaura zvakaita munacho pamusoro pane ndingati ndakaenda kwasabhu kuenda kwasabhuka sabhuku makangona kutaura nemazuva enande aiwa ndakatomuratidza aiwa ivi nyangu mamuratidza ko kana makasvika mukamutsindikidza ipapo hangu handizoziva asi chokwadi changa chiripo nokuti handisi kuramba chokwadi chiripo asi ndiri kuti munei chekuratidza kuti zveshuwa chini chakaitika pane chimwe chindinacho mushonga wakandikutsira mushonga makawana pamati ndo wakatondiputsa ndakaona uri papiro pangu zvakaitika nga zvekuti baba wakawana papo uripi mushonga wati ndinavo wakazi ndewei akanzi koma rangu ichi koma reudini handizi saimsei makati muri makaziva kuti mushonga ndakaziva kuti mushonga noti zvakaitika ngezvekuti wakambenga wandidzinge mumba mavo hazvirevo kuti kana madzimbaoma chese chamuchasvika chiri mumbaka wamushonga ini naipapapa ishe ndakanda mambo ndakanda kutya noti pisapa ndozvakuitika imi kana musina pfuruke kuziva kuti munoziva sei mushonga kana wanga rudiwa aiwa zvakaitika pamambo ngezvekudai ini vakandidzinge mumba vakandidzinge mumbaaiuya kunareka mumwe ndakamona mushonga mamwe murume vakaona ndanesana nemukadzi wavo kuti nyaya mupereka ndikandikasise nyaya nemukadzi wavo nyasimudaa ipapo handirani handisokani after maona mushonga zvakachinja here umu hapana zvakachinja hapana zvakachinja haachamudi ivi muruti here murume achamudii nanhasi ndozvitoripo noti wakatotama utori kugari kumashopsi nemukadzi ini ndiri kumba kubva tichitange kurima saka nyaya iri kuende kuti imi mururamba barika nechikafu mururamba akamunyepera makadzidzokaiti nanhasi asi mimi muri kusvika musi kudai mimibarika nini barika ndiri kutya baba ndovandotora vakabati barika manje hamubasi kuri stop because murume unyani 511 here
Mune mchato? Kana musina mchato, nenda nokuvhunza wakadzi wako. Ayo, inini ipapa ndisikura. Kana kuti ndikuti ndikurambira. Musika mati musika barika. Mune wani chausi tamusuda. Naye nawana nemukadzi yana. Muri kompyuta kapa murume. Ayo, kompyuta kwacho baba ndisikuramba. Asi kana kuri kuti uri kuda wakadzi wake ngaashandise zvakanaka ukana kuti wakanipfanyire mudziyo yangu. Ukande zviro zvangu panze. Akazvikanda. Izwai. Shatu mutaura. Imi musamukukumbira une murume. Kuti murume awenzanise basi. Kuti akaita 2 days kwamba yini koitawo 2 days kwenyu. 2 days kwamba yini 2 days kwenyu. Ndozvamuza. Nemuzukuru here. mukadzi ane muchato. Alright, bamu. Garai makagara. Iro kuya kwa bamu. Hazi kubva unyera kamuzukuru ndiko kakabva kakutenderedza musoro. Nemuchato. Inini ndiri Peter Nyakasa. Namai wao takaona 205. 2013 mai wao wakatiza pamusha. Wakaenda ni mwana wao. Wati zao daro ndakaenda kutera wana utsoka. 2014 mna June 1 ndakaona ni mkazi watarora. Ndikaenda kwa mwana kuleje. Nemukadzi une mwana here? Andina mwana. Saka akatiza nemwana uyu. Matakatiza nemwana. Mwana ari ndondo. Mwana wangu ndini musikana wedenga. Mune wenyu musikana. Wamakauya naye mune kuna baba. Saka mukadzi ane mwana wakaenda nemwana. Wakaenda nemwana. Akazomutera kuti adzokere. Ndimutera kuti adzokera kumba. Uyakumba saka chamuneka chii? Saka vachibva vazoditiza futi. Aibatiza futi. Saka kudzoka ndakazoita ndogara ndisambudzi naye. Kwabva ndatotsvaka munhukadzi. Kamuzukuru. Muzukuru wavo wakazozera mumashure ndasingazi kuti muzukuru. Ndatsvaka munhukadzi ndakaroora muna June 2014. Ndikaenda kochata naye Magistrate Court. Makashata muchato. Magistrate Court. Upi muchato? Chapter 67. Haikuvhumidzika kuti muite munhukadzi kana muchato nomunhukadzi. Nokuti uyu akanga aenda. Zvakanga aenda ndigare ndegazviti. Ndosaka ndikuti munoziva here kuti mukadzi uyu anofanira kusungiswa nemukadzi uyu makazochata naye. Uyu anokwanisa kutosungiswa nemukadzi wamakachata naye. Kuti akudanana nemukadzi murume wako. Zvakupisa. Aiwa. Ndati 511 511 haivhumiri kuti muchate nomwe mukadzi. Muine muchato nomwe mukadzi. But izvozvi zvikawa muina yaka. Haivhumiri polygamy sene. Makakudaidziri. Imi kamukadzi wenyu katosanota vakati uyu pamarriage yamwana nawe muchato wamwana nawe haachatokumiri kuoneka. Akatoonekwa uyu unosungiswa nemukadzi wamakachata naye 511. Hatisi kuramba. Tati pamakanga mamuramba handisi maenda naye papakanaka. Asi makabva maenda kopara futi mhosva yekuti mumutore futi mimi mane muchato tisasabvumidzi izvozvo. Imoto munosungwa kuti chakabvumidzi kuti udaro. Kuti uchate nomwe mukadzi uri mumwe muchato imhosva inonzi bigamy. Imhosva inonzi chii? Bigamy. Ndakachata nomwe mukadzi nokuti yakanga aenda. Mamusasabudaidzira kana angaenda zvakazobudaidzira ndimakamutumira $20 kai kuti dzoka mafunga makare pamamuchimboyambishana pakuyambishana paya munhu wabva mamutata naye magumbezi chamusina kuziva kuti mamutata nemhosva mamutata nejeri. Panyaya iyi ndakatoshamisa kuona masawisha achibva kuno
kuti yeka ngayatombo tapera aiwa ndozvandinotaura kuti uyu haatoti neraiti yekusungisa here ane raiti yekusungisa uyu mukadzi wamakashata naye 511 but zvakaenda kuita advice vese asi nyaya iyi uyu vamusina muchato naye ndiye hakuri kusungisa ane muchato panyaya iyi iye manje ndechapedzera muchero panyaya iyi dzauya iyi tanga tatotongwa kari kwabereki kwake kwavo iwo wabereki ewo saka ndakapiwa nevabereki vacho kuti vozopa mambo kana mwadaizwa kwamambo makatopiwa chii tsamba sekuti yaanywa neredi mai ava vairamba kuti vaiti bana toda kusviti tavati nishama muzuva yangu yakudzoka yanoti pana ndikona unomunumepa handidi yataiwa moro wakadzoka iye wadzoko pana ndikona asi mayawo nhasi wakatoya bedroom munoende mayawo akatoya bedroom munoende ndakatosiyana munoenda here hoku kana kwete handidi takasiyana kare right ambuyenyu maina netsamba iyi uyu akaenda kaa achiri kumba kwenyashara achakudii akaenda akatobhadhara mari ka ane akabhadhara neasi aiwa yatsika yamwe nanhasi ndo agreement iri pana kuti akanzi ingabhadhara number 5 or 800 US dollars nyaka saka akabhadhara $370 pakasara chikwere che430 akapromiswa chikwere chekubhadhara izvo 2025 munani saka zvazviri kureva ndezvekuti imi hamusi kufanira kunga muchitori kupa murumba kwenyu pamusore chakaitika ngechekuti takaenda ndambouya kuno chibva taenda takazomira nekudonha kwakaita muligodhi ndobva wataura kuna asekuru evasuru zvikanzi hazviti kuti ndiuye ikoko noti gumbo rangu rikurwadza asi takabve kuno tikaenda kwavo kubocha vasati vaisiwa nhingi plus vachine bhandeji ndobva taenda ikoko kutongwa kwakaitwa nyaya ndobva wakanzivikanzi iwewe oraiti zvewakaita 9 years mwana wadi usinaye haona kuuya kunoku kuti uzoti mwana wanyu handisinayeba baba wake vangu vachiri vapenyu saka iwe wakadi kuye kuita sei kuzotaura baba wake vachiri vapenyu zvikanzi inini ndauya nerekuti mwana wanyu handichamiri zvikanzi nana baba isusu gubhuro rako hatisi kutambira isusu tanga vabvise zvinhu zvedu zvese nokuti mwana wedu tichiverenga makore wagara naye 20 years wagara naye mwana wedu saka kana anga ari mushandi kana anga ine zvaanga achiitawo tibhadhare kana kumubhadhara iye nokuti watomukanganisa mune zvakawanda imimi vabereki venyu vangati vakagara 20 years imimi 9 years mama kujambula imba harara saka inongozi makaita 20 years ikuziya imimi nokuziva kuti 9 years ndimaifanira kutaura vabereki venyu vakomana ndine 10 years ndisingagarire munhu aiwa inini pakunda kuwataurira waitozviziva but nyaya the bottom line yenyaya ndeyekuti uyu murume akabvisa gukuru akaenda kumusha kwenyu akataura kuti anchadi ende vabereki vakagashira because kutambira kwakaita mari yake zvakarakidzwa kuti chinhu hapasina inini mama paukopa kutanidze zvangu nepakomiti aiwa iyi zviripo asi ndo zvandakava ndichitaura ende ivowa zviripa 250 yakazoiuda $250 zvakanyamusamba kuzi ukanda kwakaita zvinhu zvemwana wedu nechi $250 ko zvinhu zvangu zvendakarima munokupura zvimwe ndobanga kunditi ndahaye motika kombi tute zvinhu zvako machira aiwa chinobva ndinochalandirova tute zvinhu zvako aina zvokwanyangani ndahaye motika yekuti udini usimuke uyendi ndobva ndati inini hazvigoni kuti ndisimuke ndiendi nokuti ndakarima ndine zvinhu zvangu panaka zvikanzi watokutanganisa noti ndatotoye panga ipapo aiwa imi munokupura zvinhu zvenyu kamoenda here ko kicheni yangu hazviiti kuramba asi kuramba ko papa mama kaenda 9 years
muri wanani kicheni yacho yanga inani kicheni yanga iripo mataura imi kuti uyu murume ndandisisamudibo ndobva ndaenda kunainezi ndobva andinyengerera ndobva azonitumira $20 zvidzoka kuno which means kuti zvese zvazviri kuzva mamusina basa nazvo mautanga kuita basa nekicheni because yashanje manje kuti inini handina shanje inini handina shanje asi unongoti chiripo ngechekuti horaiti ndikaenda madhodha embu aindimwaya munyama yacho ndinozoti anoende konditengesa here kuti ndinoindoaiwa hakubatsira handisura ndikapamba payo handiti asi ndinoti panyaya yemishonga inini wakaniudza papasina mushonga handiti saka munyaya yemishonga yanga yaii ani kufungira panotilaitozori imimi panyaya yemishonga anga kuda kuzoti mushonga ita kuti nemishara yangu yakatora waitori vana baba lichi vakanyore yakakonzidazenyu yakabvato asina handichina hangu nyaya yekuti munondikata here asina handichikwenii noti nyaya yacho kwayakabva kwacho yareba ani nanhasi kana kumushanda kati murume wangu ndiuda makaenda kuhosha muri kuenda namai nababa urikuona pane nyaya ndepekuti pamakaenda for the 9 years madhamusati murume wakabva atora umwe mukadzi ndobva achata muchato usingamubvumiri kuti aite mukadzi mukadzi wacho chibva aenda wakaenda kangani mukadzi akaenda asi kana muchato we usati wagurwa uchiri mumuchato asi horaitilipa kundazvayo kokushanda kwese kwanakaita mashure ndakafudza munhu kana muine zvinhu zvenyu zvamakashanda nemurume zvamuri kuda endei kucivil court munosvike muri tapedza muchato takapana kukuro asi tine zvinhu zvinhu zvatakashanda tese nemurume obva kutaura kuti muchashiya sei zvatopera asi chandikutaura chekuti mukaramba muchiita pikiriro nenyaya iyi versus munhu ane 511 munosuma ndiri papa horaiti ndikapedza kukura iwo vataramba kushopere vatanoona pambapa ini ndiri kusvika ndapedza kukura noti izvi zvakatopinde mugadheni vakatema kutoera tatiitai process yekuenda kucivil court handisi muri pamba ipapo zvogadziriswa zvese necivil court muri pamba ipapo mova mautauraipo kuti chimwe chinhu chada kushiya chibage chiri pai chiri mumunda saka chibage pachinopupurwa chapera tobva nyaya yokutangamira wabereka wake wakati wati mwana wedu wakarima zvakarima isusu watidaidza kuti mari tinaanayo 680 tinouya kotora mari iyoyo nemwana wedu asi kuti akarima tichazoti tozotsvaka dzekumutsvakira kuti asara akagara kumirira chikafu chake kuti chiingi ndozvakataura hama dzake iye ariko zviripa iyi nyaya yapera chiite zvakataurwa nehama dzemutsamba chiite zvamakawirana asi chatokutaura amwe izvozvi nyaya iripo ndeyekuti zvekunetsana nemurume musanetsana nemurume because murume akaendesa bhukuro musha kwenyu 1 2 musanetsana nemukadzi wainaye because nemuchato nemukadzi wanaye wane muchato 511 saka imi michiitai sei chikipa iyo distance chiitai makada kusvika zvinhu zvenyu zvamuita sei zvadii zvapera imoenda kwenyu iyo sara asi autina magwere pamakaita magwere mamuri mese saka ndinoitirei kuti mamagwere unoheva ndomakadza magwere handiti imi baba handiti pamwe pacho musaitawo makaroni zvimwe zvinhu muramba muidzosa munyaya yamufanira makabuda kare noti kubva kuenda kwaakaita baba ndekokuti wakaenda nditi
pesa apa ndaindorima ndiri ndega handina kana chikafu kana Cheers, chiwaini vachiti semari shomari yacho ndimeoni Alright. Izwaika. Vamos. Magwera nombo ari mababa. Izwai kana muri makarima. Andizi. Itewo pamusoro imaupi namukati. Not kuti makutotora kutoshiro yane umwe wenyu. Musatume munhu asina kuti chizvaitsangamidza kaudaro iye uyu ndakada kuedza kuti iyewo hwari kutaura wacho kuti awire naye musi andakanda naye kumba iko wakandibatira demo iyi ndo akabata akati No, so this is not all that is tapenda. Mere ndi pachona basi. Chibadala zviro zveimpeni musiyane zvakanaka. Umwe na umwe enda kwani. Mwake uyo ogara kodi nezvo makawira nati zvara kuti mabadala 680 one watora mwana wone zvinhu zvawo overwhelmed. Imi chibadala 680 zvipeni. Right, and thank you father. Right, ngativarira nawo. Right, kuda kuma